Kune shoko randaona richitendererawo pasocial media richitaura kuti vaMnangagwa vaita presa inotaura kuti havasi kuzopfuudza 2028. Saka ini ndine mubvunzo wokuti kana vanga vasingadi kupfuudza 2028, vasingadi agenda 2030, vanga vakanyararireiko vanhu vachikweshana kusvika pakadai, kusvikira vana comrade Geza vazosimukawo kuti kwete izvi hazviiti, hazvigashiriki. Vanga vakanyararireiko pesa apa? Imi hamusi kuonawo here semaondero andiri kuita kuti murume uyu chaanga asingadi election ya2028 anga achida kunzvenga election nokuti ndo chinhu chaakavenga ichocho, nokuti anoziva kuti kana pane mumwe akataura akati kana mukaisa Mutumbi apa, mukaisa Mnangagwa apa, vanhu vanosva vavhotera zvavo Mutumbi iye Mnangagwa aripo, nokuti hapana anomuvhotera, hapana. Vese vari kuti 2030 mukanyatsotarisa vazhinji vacho dumbu chete ndo rinongokutaurira nyaya yacho, rinongokupa mhinduro dumbu rake remunhu iyeyo. Tikatarisa kuti 2028 painozosvika, horai tochimboti tabvuma kuti ngaasvike 2028 dzacho. Chekutanga ndechekuti patinosvika 2028, nekuti anenge asina choice tamuisa pakona, 2028 dzacho padzinosvika anongoriga maelection nokuti ndo maitiro ake. Apa angarungoedza chete kungonzvenga roti iyoyo yemaelection, vanongoriga nokuti machinery yacho yekuriga, mastaira acho ekuriga, macandidates acho ekuti vaise ipapo vatovepo. Ende vanenge vatomeka sure kuti between now and 2028 vanhu vacho ivo vanofanirwa kuti vange vachivatsiva kana kuti vachimonita kana kuti vachimeka sure kuti zvinhu zvinoita zvakanaka, vanoeliminatwa between now and 2028. Hapana anenge achiripo. Hapanazve anozogona kumurambidza kuti mwana wake apinde 2028 nokuti vachariga election. So tikada kutarisa tichidzokera kumashure from 2017 kusvikira iko zvinezva, tisati tasvika ku2028, tiri kutaura kusvikira iko zvinezvi 2025. Vanhu vafa murejimu munguva yanga ichitonga Mnangagwa, vachifa nezvikonzero zvakasiyana-siyana, asi zvese zviri related kune matongero aMnangagwa. Vangani? Alright, tochitanga nenzara chaiyo, vanhu vachisidelinwa vasingapiwe chikafu. Chikafu chiripo, asi vanhu vosidelinwa vasingapiwe chikafu nokuti vachinzi havasi vezano. Haungazozivi nokuti hapana maripotsi anobuda ekuti vanhu vafa nenzara vangani. 2024 vanhu vakafa. Mukataura nevanhu vanodistributa chikafu, vanokutaurirai kuti zvinhu zvisina kumira zvakanaka muna 2024. Maisvika dzimwe nguva mowana munhu okuti kana dai mukashabikira bota hazvichashandi. Tabva panzara toenda paurwere chaihwo hwokuti munhu arwara aenda kuchipatara. Iyo ndo yatiri kugara tichingoimba mazuva ese. Mishonga hakuna. Right? Kune vakafa neizvozvo. Tochienda kupolitics, kune vakafa panguva yepolitics, panguva yema-elections. Kungo campaigna chete kwakutofira izvozvo. Ma-abductions akaitwa. Vana Ngadziore ava vakabudisa nemavhidhiyo vachirakidza kuti zvinoitwa, vanoitwa sei. Akanonhongwa asina kupfekwa, asina kana chaakapfeka, akangowanirwawo nyasha dzokuti akararama. Ko vasina kana kumbokwanisa kuti vakomunikete zvakadaro, vamwe vakangodisappear vasingazikanwi kuti zvakafamba sei, vangani? Alright. Tabva ipapo. Ko vakafa vachiedza kubuda muZimbabwe, vamwe vakafira munzizi, vamwe vakanofira mumasango arimo, nokuti mune vamwe varimo imomomo vanenge vakamirirawo vachida kuvabira, votovabata votovauraya. Vamwe vakanofira kunyika dzavakanga vatizira, vanike vakaenda kuSouth Africa, vamwe vacho vakanofira ikoko vachipiswa nemataya. Zvikataurika kuti
kuti vanhu vari kupiswa nematai vasina chavaita, hadzisi mhonda, hadzisi mbavha, kungopisirwa izvozvo zvokuti ataurei chirudzi chisiri chemuno. Hapana kana shoko rakabva kuhurumende, hapana kana shoko rakabva kuna ambassador rekuti vanhu veZimbabwe vapiswa. Hazvina kuitika kamwe chete kana kuti kairi, zvakaitika kakawanda. Pakaitika wave yakaitika yevanhu vakaurayiwa kumativi mana eSouth Africa, vanhu vachipiswa vachiurayiwa. Vangani vanhu vakaitirwa izvozvo? Ndiri kutraya kuti tione picture yevanhu vafa zvine connection neutongi hwaMnangagwa. Tabva ipapo tabva taenda kune vanhu vakafa nezvikonzero zvisingazikani, kungotsakatika, kungodisappear. Vangani vakadaro ivavo vakafa nezvimwewo zvimwe? Ndofunga vamwe munotoriwo nezvimwe zvamunotoziva, pamwe pane zvandaverenga, pamwe zviripo zvimwe zvakatowandawo zvandisina kutaura. Saka mubvunzo wangu uri pakuti kana vanhu vakanga vari kufa from 2017 up to now 2025, kuzosvika 2028 kunenge kwafa vangani? Vese vari kusimudza musoro ava vanenge vachiri vapenyu here kusvika 2028? Achavaregedza here vari vapenyu kusvika 2028? Nokuti 2028 kana kwakuzoitwa election ya2028, haasi kuzobvumira kuti vese vari kutaura ava vange varipo, ende haasi kuzobvumira kuti kupinde mumwe munhu asiri mwana wake. Apa ari kuedza kurera chete kuti anga ari kuedza kurera chete kuti akasvika 2030 vana vake anenge akukwanisa kungovasira, nokuti zvine anenge achinja constitution in a way yokuti hapasina kana challenge inenge iripo. He is trying to make a smooth way for his children to land softly. Saka ini mubvunzo wangu ndokuti alright, kuri kuti zvese izvozvo zvaitika kusvikira 2028, zvese izvozvo tabvumira kuti zviitike kusvika 2028, ndo paari kuti pachazoitwa maelection muna 2028 iye akubva pachigaro. Ko isusu vacho tinge tamborarama seiko kusvika 2028? Vana vedu havasi kushanda. Izvozvi tichiri kurera varume vakuru vari kuma 33, 34, 35. Unonzwa madzimai achitaura kuti ndine mwana ari kuma 37, almost 40 years, ari pamba, kuchikoro ndakaendesa. Akada kuti aitewo zviri kuitawo vamwe vana kuti aone kuti oita sei kuti ararame, anobva atorerwa zvinhu zvacho zvaari kutengesa. Akada kuti akrose bhodha riri kupenga, anobva atorerwa. Zimura yacho inobva yamuteera nekumba chaiko nemurodhi, vanobva vateera vobva vamutorera. Ukada kuti utsvage chekuti urarame unotorerwa. Ukada kuti uende kunokorokoza unobva wateerwa. Ukada kuti uite chino, ukada kuti uite mining yacho kuti upiwe license yacho, kana dai ukanga une maresources acho ukati zvese hazvitenderwi, unobva vharwa wotorerwa. Kana iri equipment kana chiri chii unobva watorerwa zvese, nekuti hazvibvumirwe kuti zviitwe nemwana wemuZimbabwe. Saka mubvunzo wangu, kana paine anokwanisa kundipindura, ndokuti alright, kana ari kuti zve2030 ndasiyana nazvo, kumborarama kubva izvezvi, kubva 2025 kusvika 2028 tinenge tamborarama sei? Mashopu ari kuvhara, vana vashoma vanga vachiri pamabasa, mabasa apera, mari dziri mumabhenki hadzisina value, ATM haina mari, haibudisi mari. Mari yacho kuti uiwane $10, kuti uiwane $10 muZimbabwe unenge washanda. Vamwe vachitenga majeti, iwe uchishaya $10. Saka kusvika 2028 tiri kuti here tinenge taakubvumira kuti munhu ngaamboramba achingopfuurira mberi, achimboti abuse hake, achimbotishandisa, achimbotibira, achingotitsotsa kusvika 2028. Ndo zvatiri kutaura here. Aina hangu kana kuri kufunga kwangu ka.
momentum ngaisatodzokera mumashure. Vana Comrade Geza vatotanga nyaya yakanaka, ngatibva tangoipedzisa kechi 1, tibva tangoipedza, tangopedza nayo totangira ipapo.